vanhu veZanupf vari kufara zvisingaite mushure mekunge vanzwa kuti zvone Zambia yapindura avo vema-human rights vari kuvapomedzera nyaya yekuti vari kudzvanyirira mamembers eopposition kuZambia. Saka zvinova izvo zvakonzeresa kuti vanhu veZanupf vatenge kucelebrata. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV mhuri yeZimbabwe. Kana uchinge pana very first time yako, gara wa subscribe, wa comment, wa like, wa share, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. So nyaya yakambira yakadai so muri yeZimbabwe ndiri kuona avo vakomana veZanupf patriots vari kutaura kuti dear Chamisas fans, takakuudzai hakuna government inobvumidza zvisina basa. Zambia responds to UN board and says hatiregere opposition ichishwararadza. Ndo mashoko ari papo. Asi ndiri kuonawo zvekare vana vemuZimbabwe avari kuratidza kakusanzwisisana futi nevanhu ivavo veZanupf. Ndatanga kuona umwe ari kuti please note that the current opposition is the former ruling party that arrested HH 1,000 times. Dindingwe rinonaka richikweva rimwe ari kuziviswa kuti opposition yekuZambia ndo yanga iri ruling party and ndiyo yaiita basa rekusunga vanhu. Saka vakasunga akaenda ichilema kakawanda kasingaperi uyo ava president iko zvino. Saka zvakunyanya kuvarwadza. Saka imimi vane ZanupF chimomere kunyanya kudairira stereki panyaya idzodzo. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kubudiswa panapo zvichitaurwa nemaZimbabweans. Mumwe ari kubuda kuti one day ZanupF will be the opposition and one day we will be accountable for all the crime committed. It's common sense. Mumwe ari kutaura kuti mangwana ndimi muchange mave vanopikisawo, muchapfekawo bhutsi idzodzo, muchizvimiririra pazvemakapara mhosva dzenyu dzese. Mumwewo ari kuti at least the Zambian Information Ministry is good at communicating, not the info museum that doesn't defend the nation. We have a very useless information ministry in Zimbabwe. Mumwe ari kutaura kuti ava vari nane zvavo vanokwanisa kuti pakataurwa anything vanokwanisa kubuda vachipindura something, unlike these guys vedu kunoku vanotanga vanenge vakangoemploya kuti vataure propaganda chete. I don't even know. Mwari kuti Lungu created oppressive laws to suppress the opposition, thinking kuti he will stay in power forever. These same laws are now being used against him. So be careful when you create draconian laws. Ndo imwe nyaya iri kutaurika panapa kunzi ivavo veruling party ave nigirikini ya ruling party iri ngoshandiswa mutemo yakaona yakaiswa nana Lungu ipapo. Saka zvakuita kunge nigirikini sterek but hapana yakanyanya stereki nekuti ndo mutemo yavo ende ndozvo vaingoishandiswa vachiita. Because nyaya hombe yange yanetsa panapa ndeyekuti vari kuti imimi wai muri kusunga ma-opposition ngirikini anzi masunga more than 22 kubva mana 2022 makasunga more than 22 ma-opposition. Like I don't even know why Zanupf iri kucelebrate, because we all know that kuti iko zvine vanhu vakasungwa kwete pama-elections atichatotauri pamazuva eSADC vanotogona kutosvika mu150 vakasungwa chete. Tichiverengera pamwe chete nana Jameson Timber vakangosungwa vari 70 something ka1 kungonzi tatokubatai. Saka I don't even know why these people are celebrating, but Zambia iri kunzi ine 22 chete. Saka kureva kuti ipapo panoda kuti panyanye kuongororwa. Asi ndiri kuzoona iyo information yekuZambia team racho vari kuti the government of the Republic of Zambia takes note of the statement issued by the United Nations special reporters of the Human Rights Council expressing concern about the alleged infringements of fundamental freedoms in Zambia. While we appreciate the role of the human rights in monitoring and upholding human rights globally, we must express our deep concern and disappointment regarding the inaccuracies and mispresentation contained in the report. First and foremost, the assertion that members of the clergy have been arrested under this administration is not only misleading but also alarming, especially coming from a body such as the Human Rights, because it is completely false. Ndo mashoko avatanga vari kutaura panapa kuti aiwa iko zvo zvamukutaura hatisi kuwirirana nazvo, tiri kurambirana nazvo nekuti muri kuita kunge matinyebera. Anenge manyebo vari kuendera mberi vari kuti the government of Zambia under UPDN has no record of any such arrests
and we are perplexed as the source of this erroneous information. Zambia has always upheld the freedom of religion and expression, and any claim to the contrary are baseless. Furthermore, the report claims that state actions have instrumentalized legally provision to suspect the legitimate exercise of freedom of expression is equally unfounded. The Zambian Police Service under the current administration has been amended to safeguard the peace and security of the country, because imwe nyaya yanga iripo ndekuti parikunzi majournalist chichi varikuzongosungwa chichi amene umwe journalist aingonzi akasungwa ngataura nyaya yanga apikira nyaya zvekubikira zvepamusoro-soro, asi yo mitemo yacho ikoko manje inenge ichitotaura izvo zviri against that, even though president wacho akamboti ndichada kuzoti tozogadzirisa ipapo dzimwe nguva anogona kunge pasati pagadziriswa. Saka polisi ikazongomuona inenge ichingoshanda, munongoziva zvinoitika polisi yese inofevhera zvinhu zvinenge zvichiitwa neruling party, because ruling party ndo inenge iri government. Saka hapana option, because polisi inenge ichitongoshandira government inenge iri papa. So vari kuzobuda ari kuendera mberi pesa vari kuti we have initiated consulted process for the review and possible repeal of the Public Order Act, a move that underscores our commitment to enhancing democratic governance and expanding the democratic space for all Zambians. Claims relating to attach on journalists equally inaccurate to the contrary. Under the current administration, journalists are free to criticize the government without fear or retribution. Don't you ever kuzobuda kuti isusu kuno kubo majournalist vanotobvunzwa kutobuda vachitoreporta anything nekuto criticize ikoko. Saka zvekuti tinzita vasungira izvozvo hatisi kuona kunge zviri kumeka sense, ndo nyaya iri panapa. Saka vanhu venigirikini ava veZanuPF ndo pavangari kuda vakutaura kuti vanhu vetimu inosapota chachamisa mazviona here, mazvinzwa here zvaitaurwa zvapinturwa nevanhu veZambia kuti hatisekereri opposition ichimita zvinhu zvisina basa munyika. Saka I don't know kuti what are they celebrating now, kuti vanenge vaona anenge akaita kunofanana nawo, kutsvaga matwins I don't even know the meaning kuti vari kuedza kuti sei pamwe vari kutsvaga matwins vanenge vakafanana nawo, because ZanuPF inozikanwa chinzi muregion ineika ndo nyika ine hutsinye ndo mazikani kure ayo. Saka apa I think vanga vakufara kuti vawana someone kana kuti imwe country yekuti inenge ichiita zvakada kunofanana nawo. Saka ava ndipo vakubuda kuapprove kuti isusu hatidaro. Edu majournalist kunoko vane freedom yekureporta anything without fear or favor, pana kana kuti ndichazobatwa vanotaura vachireporta as it is, nekutocriticize foot vanobvumidzwa kucriticize kana vachinge vaona panenge pasina kunyatso kuvafambira zvakanaka. Ndo nyaya yanga iri panapa muri yeZimbabwe yanda kuti ndingopfura nayo panapa ndichikuzivisai ndichikuonesai zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitaurika muma streets umo inozoti mazuano akuswejwa rinopisa. So anyway, kana chakatanga kusvika panapa iri first time yako, gara wa subscribe, ucomment, like, or share. Toramba tichidzoka nema updates. Wondikudzowa kuti nyaya iyi wakaitarisa iwo kwayatangira nei kwayava iko zvinezvi uri kuiona sei.